kana munhu achinge ambogara muusungwa nai ambosevhawo naika amboshandawo nai ombozouya opedzisa mazuva ake pada mwedzi ari kumba pakadii papo saka ndonyaya huru yatauya nayo. Chikuru chatinokumbira kuruzhinji rweZimbabwe ndechekuti vagamuchire vapeiwo mumwe mukana nai ngatiregererane. Munhu wese anotadza nai chete kungoti vamwe ndove vakabatwa asi vamwe hamusati madi henyu hamusati mabatwa, asi ngativarangarireiwo tivapewo mukana. Chirongwa ichi chiri kuparurwa uye panguva pfupi muchaona vachiuya kumamisha edu akasiyana siyana nai ngativauchirireiwo maoko. Nhasi handisi kufamba ndega, ndauya neutekwa-tekwa hwakati wandei kuti munzwe zvizhinji panyaya iyi naika. Tese tinyatsonzwisisa kuti aiwa tati vari mukati meusungwa ngavadini, ngavaregererwe. Kuregerera chinhu chakanaka, ndosaka tiri pano. Anenge ndiye Jehova, tinenge ndisu Jehova, tinenge ndisu Jehova. Chiramba Blasi.
Program leyi kuthiwa yona yi-parole system eyeZimbabwe Prisons and Correctional Service. Lingamangala ke ukuthi i-parole mhlawumbe nguyini. I-parole system sinikeza ke izibotshwa zethu ithuba lokuthi beqedise ama-sentences abo umbe lokho abagwetshelwa khona besemakhaya besezindlini zabo. Siyalicela ngomusa ukuthi libanikeze ke leli thuba engathi mina yi-another chance anjo. Akekho umuntu ongawoniyo anjo. Ngesikhiwa bathi sonke singama-potential criminals yikho. Mhlawumbe nguwe, mhlawumbe yimi kusasa anjo. So lalelani, vulani indlebe, sizakwenza khona engawuthi mina yi-unpack ukuthi lizwe ke ukuthi kuzabe kuhamba njani. Ngiyabonga. Nyaya hombe yatafambira pano ndo yamuri kunzwa iri kutaurwa pano nyaya yeparole nayi. The parole system chirongwa chitsva chatava kuita zhinji vanga vajaira amnesty kunzwa kuti vasungwa vabuda neamnesty vaenda kumba. Asi iye zvino izvi pane chirongwa chekuti munhu apedzere sentensi yake ari kumba. Kune a special board rinenge riripo rinosarudza rinonyatsoona kuti vanhu ava ari kukodzera here, arifoma here, angakwanise here kudzokera akagara nevamwe mucommunity zvakanaka. Asi ari ikoko achipedzisa chirongwa ichi chaka mutongo wake waakapiwa kujere ari kumba, pane maofficers anonzi maparole officers vanenge vachitevera zvakare vachiona kuti ari kugara sei. Imimi ndimunenge muchipa feedback kuprisons kuti munhu wenyu watiri kugara naye aiwa hatina chichemo naye, asi kana mune dambudziko naye munodzoka zvakare motaura kuti mukomana uyu kana musikana uyu tine dambudziko naye. Chirongwa ichi chichabata vasungwa vane mhosva dzakasiyana siyana, hachisi kunyanyosarudza zviya zvamunoona zvinomboitika paamnesty zvekuti vanenge vasarirwa zvishoma shoma ndo vanoenda. Asi nyaya iripo hombe hombe ndeyekuti musungwa anobva mucommunity achiuya kujere, tinongouya isusu kuti timunhadzurudze timudzidzise, kana tapedza anodzokera mucommunity yaakabva. Handitika saka tese takadai so tiri mapotential prisoners wakamira ipapa, pane zvimwe zvinhu zvaunotomboita mapurisa asipo chete zvinongoita kuti usasungwe nai. Saka tinofanira kuti kana taona vauya kwatenge tiri tombonzwawo kuti veprisons pavavadzosa vanhu ava vambozviitirei. Asi hatimbounzi nyanya, tinonyatsosarudza vanhu vanenge vachinyatsoratidza kuti vanyatsorifoma zvakanaka.